Musoro weshoko ranhasi unoti kunamata kukuru rudo. Ndaverenga zvangu kubva mubook yavaGalatia chapter 5 from verse 6 up to 26. This is your servant apostle Miracle Prince. Verse 6 inobva yati, nokuti muna Kristo Jesu kudzingiswa kana kusadzingiswa hazvibatsiri chino, asi kuva nokutenda bedzi norudo. Kureva kuti hazvigone kuti tizviti tinonamata zvechokwadi kana tisingatsikidzane mudzimba nehama dzedu. Kureva kuti kana tichakadaro rudo rwaKristu harusati rwava matiri. Haleluya! Ungazama zvako kurizena uchiti nokuti ningi uyo wakanditi zvokuti nezvokuti, saka chero kumumhorosa hatichatomhorosani. Ngative ino rudo kunyange nyika isingatide. Haleluya! Ko tingagodiwa seiko nenyika iye Jesu watinotevera akarambwa nenyika yacho? Kureva kuti kana uchimutevera mumweya nomuzokwadi, nyika ichakuramba, asi usarasa rudo nokuti nyika yakuramba. Hatichasiri rumbabvu rwaAdama wokutanga kubva apo patakabva munyika tichiuya kuna Kristu, asi kuti tava rumbabvu rwaAdama wechipiri anonzi Kristu. Saka kuvengwa nokushorwa nokutukwa zvichiri pakati pedu, nokuti Kristu uyo watinotevera wakarambwa nenyika. Haleluya! Apostle Paul vanoramba vachitidzidzisa evhangeri vachiti, nokuti imi hama dzangu makadanirwa kusununguka, asi kusununguka kwenyu ngakurege kuva nzira yenyama, asi batiranai pamwe chete norudo. Nokuti murayiro wose unozadziswa neshoko rimwe chete rokuti ude wokwako sezvaunozvida iwe, kureva kuti haugone kuda Mwari usati wagona kuda hama dzako neavo vese vakakukomberedza. Haleluya! Vazhinji vedu tinoda munhu nokuti une zunhu, kana vaya vanenge vachiita sevarombo hamunei navo. Even akataura poindi ingagona kuraramisa upenyu hwako, vanhu havazviteerere nokuda kwokuti zvataurwa nemunhu asina mari. Ivai nerudo pakati pehama. Haleluya! Vazhinji vedu tinopinda dzikereke, but zvatinodzidza ikoko hazvizirizvo zvatinoita. Haleluya! Mubvunzo wangu unobva wati, murombo akataurawo mukati muupenyu hwako, munomuteerera here? Imi vane mari, danai mude munhu wese. Haleluya! Vese vamunoona vanozvininipisa ndivo vana vaMwari, asi imi munovamhura nokuda kwokuzvininipisa pavanenge vachiita. Satani iye ega ndiye munhu unozvikudza pano panyika, asi haagoni kuzvikudza ari ega, unozvikudza ari mumunhu. Saka be careful of your company. Haleluya! Say I love you Jesus. Zvino ndinoti fambai nomweya, ipapo hamungaiti kuchiva kwenyama, nokuti nyama inochiva ichirwa nomweya, nomweya uchirwa nenyama. Nokuti izvi zvinorwisana kuti murege kuita zvamunoda, kureva kuti unofamba nemweya haagoni kuvenga umwe munhu mukati muupenyu hwake. Haleluya! Haagoni kunyeya. Haleluya! Say I love you Jesus. Asi kuti tinoona kuti vanhu vazhinji vanozviti vaKristu but achiri kuvenga hama yake, anozviti muKristu asi achiri kunyeya hama yake. Haleluya! Saka zvamunovenga hama dzenyu, muchinyeya, muchiuraya, muri kufamba mumweya here? Aiwa, check yourself zvauri kuita izvozvo pasina ari kukuona, ndo kufamba mumweya kwacho here? Nhai hama mudikani, ida hama dzako sekuzvida paunozvida iwe. Haleluya! Nokuti Bhaibheri shoko raMwari rinoti munhu unovenga hama yake muurayi mukuru, unotoverengwa mamedhara anosvika kana kuma100. Haleluya! Asi kana muchitungamirirwa nomweya hamuzi pasi pomurayiro, asi venyasha. Saka now ukavhura 1 Petro chapter 5 verse 5 inoti, nokuti Mwari unodzivisa vanozvikudza achipa nyasha vanozvininipisa. Saka wese
unozvinimipisa haachasiri pasi pomurayiro asi pasi penyasha. Zvino mabasa enyama anoonekwa anoti upombwe netsvina noutere nokunamata zvifananidzo nouroyi nokuvengana negakava negodo nokutsamwa nokupesana nokuparadzana nedzidziso dzakatsauka. Unotonzwa mumwe munhu achidzidzisa mumwe munhu kuti ndoda kuti uite zvakadai, achimudzidzisa mabasa akatsauka, hanzi kumirira murume mumwe chete mukore uno hazviite izvozvo. Dai watomboita plani kuti mari imwe ichibva neuku imwe ichibva neuku. Haleluya, muri kudzidziswa dzidziso dzakatsauka dzisinei naMwari. Haleluya, be careful of your company. Haleluya, be careful vanhu vanofamba navo, be careful pavanhu vanogara uinavo vakakukomberedza zvavanokudzidzisa. Haleluya, nokuti uchadzidziswa dzidziso dzakatsauka ukabva pamberi paMwari. Haleluya. Say, I love you, Jesus. Apostle Paul vanoramba vachiti, zvandinokuudzai zvino sezvandakambokuudzai kare kuti vanoita zvakadai havangadyi nhaka youshe kwaMwari musoro kudenga. Kana uchiri kuvenga hama yako, kana uchiri kuita mabasa asinei naMwari, Apostle Paul hanzi haungagoni kupinda muushe hwokudenga. Nokuti hama mudikani, chibereko chomweya ndirwo rudo nomufaro norugare nomwoyo murefu nomwoyo munyoro nokunaka nokutendeka, kwete kurasha hunhu mukati menyika. It shows kuti you are the child of the devil. Haleluya. Kunamata kukuru, rudo nobunyoro nokuzvidzora, hakuna murayiro unodzivisa zvinhu zvakadai. Vese vanoita zvakadai makaropafadzwa nokuti Mwari vari pakati penyu. Haleluya. Kana uchiri nemweya wokuvenga, chibva watotendeuka muzuva ranhasi zvichienda mberi, nokuti uno mweya wokuvenga ndidhiabhorosi chete. Kana iwe uchine mweya wokuvenga, hauzi mwana wake here, nokuti Kristo iye pachake rudo haana kuvenga maari. Haleluya. Say, I love you, Jesus. Kana tichirarama nomweya, ngatifambewo nomweya. Asi kana tichiramba dzidziso dzakadai, bva tiitai henyu mubayiro wenyu muchasangana nawo nezuva rokupedzisira. Haleluya. Namata uti Mwari ndichava nerudo kunani nani kubva nhasi. Rayira uchidzinga mweya yese ingada kukusundira mukuti ugonamata zvifananidzo. Rayira uti Mwari ndimi mega vandichanamata. Namata kuti Mwari vakudzikinure ukanganure vese vawakatadzirana navo mukati medzinza rako, ugotanga kuchirarama uine rudo rwaKristu muupenyu hwako. Tanga kunamatira vanhu vese vawaitorera pasi uchivaona sevasina basa. Haleluya. Uchibva watanga kuvada uye uchibva watanga kuvaona semufananidzo waMwari kubva nhasi zvichienda mberi. Namatira mufundisi wako wekuchechi paunopinda ikoko kuti Mwari vamusimudzire nekumuropafadza, uye Mwari varambe vachimushandisa kuti mugorega kurasika, rudo rwaKristu rugoramba rwuri mukereke yenyu nezita raJesu. Amen. Be blessed. To start getting the Voice Daily Devotional broadcast audios every day, follow us on YouTube, or you can call or WhatsApp us on this number +27 61 916 4897. Once again, I'm Apostle Miracle Prince. To God be the glory.